Hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe nevari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasadza kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitirai munyati wacho. Namba dzavo ndeidzo dziri pascreen idzo. Vanoprovide sadza nemacheap prices kuma construction companies. Kana company yako isingakwanisa kuita se provide chikafu, kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapa usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zvinopisa zvega zvega. Makasimba here vazukuru, tinongokutendai nekuteerera kwamakaita kudai. Tichida kutendawo kune vatsigiri veMbire TV naivo veMbire TV vanoita kuti mashoko anga achisvika kwamuri mose vazukuru. Ini ndini wenyu Sekuru Ndunge ndiri kutaura. Ndauya pano nenyaya yandinayo vazukuru, kune nyaya yandishungurudza zvikuru. Nyaya yevana vadiki vaviri ava, mumwe wacho ane 14 years, mumwe wacho ane 11 years. Munhu mukuru chaiye ane pfungwa dzakakwana unorumbesa mwana ane 14 years kana kuti ane 11 years. Hazvitenderwi pamutemo izvozvo. Mutemo wezinata unotaura kuti munhu ane makore ari pasi pe18 haatenderwi kupinda mumatare ari oga asina munhu mukuru waainaye watinoti mubereki. Ivava vabatsiri vavava, dzingave dziri n'anga kana kuti maprofita, vakatotyora mutemo, vanofanira kuti vatosungwa. Vazukuru, tikaramba takazvinyararaka, mangwana zvichaitirwa kumwana wako iwewe kana kuti kumwana wangu. Saka hatifaniri kunyarara zvinhu zvakadai so zvichiitika izvi. Kuparadza upenyu hwevana vadiki akangofanana nekuti ukamurakidza switi anouya achimhanya. Saka vana vadiki vakangorakidzwa mari, vakabva vangoona mari, havana kuona zviri kumberi. Ndakatozonyazoongorora nyaya iyoyi vazukuru, ndikaona kuti vana ava hapana chavari kutomboziva. Ivo vakangoudzwa zvemari chete, zvemhiko havana kutaurirwa nekuti vaibva vatya. Vakangoudzwa mari chete kuti uchaita mari. Ngatibatane mhuri yeZimbabwe, tinofanira kuti tibatane. Vari kuZimbabwe ikoko mumaofisi ezinata munowaziva, unofanira kuti unoratidzirwa. Mukabuda neuwandu hwenyu vazukuru mukanoratidzira, vanhu ivava vanosungwa. Vakaita izvozvizvi vanotosungwa nekuti zvavakaita havisi pamutemo. Tichingopa ruyambiro vabereki, chengetedzai vana, zivai kuti vana vari kufamba sei, nekuti vana mukasavatarira, chitarirai muone zvakuita vana avo. Zvinhu zvisina maturo vazukuru, zvinhu zvisinganakidzi, hazvifaniri kunge zvichidaro. Zvinhu zvinorwadza zvisingaiti kuti vana vadiki unonzwa achitaura kuti hanzi inini ndakatoenda kunoromba ndikatoita mari. Vanhu vakuru chaivo vanotozvivhunduka vana vadiki nekuti vanenge vateiwa nemari. Zvinhu zvisina kunaka izvozvo vazukuru. Ngatichenjerei tichinge tichichengetedza vana, nekuti ramangwana rako hauzivi kuti zvinofamba sei. Iyeye mukomana uyo akatoenda kuChipinge, ikoko kuChipinge ikoko kunoda kuendwa ikoko vazukuru. Munhu iyeye abatwe, hakuna zvaanombokuitai, munochikidzirwa muchivhundutsirwa. Ingoti ini ndiri kuno zvangu kuSouth Africa kuno, nguva yangu yekuuya kuZimbabwe yakuswedera, ndichasvika zvangu. Ndaa ndichikumbira kuti vanhu ngatibatanei. Ndoda kuti vakomana ivavava muvaunze kuno, ndivabatsire vana ava, tivagezese nemushonga, ndibvise zvese zvakaiswa pavari, mhiko dzese dzakaiswa pavari ndizvibvise. Handidi kana mari ini vazukuru, ndinongozviita pachena pajekerere mahara. Vana vadika vakaitiswa zvinhu vasingatozive. Ini vazukuru, nhamba yangu haichinji.
+27 61 871 8848. Tinoidzokora zvakare nhamba yangu yasekuru Ndunge haichinji vazukuru. Ukazonzwa mumwe munhu anouya kwauri achiti ndini sekuru Ndunge, unenge wakutonyeberwa. +27 61 871 8848. Tinogara muno muCape Town, ndo mandinogara muno. Vanhu vazhinji vamwe vanozoya kwandiri vati sekuru, tazopa munhu mari, munhu webva handibhuloka. Ndikati muzukuru, ini nhamba yangu ndiyo iyi, handina imwe nhamba yandinoshandisa. Inini ndine nhamba imwe chete chete. Sungunukai vazukuru, uyai navo kuno tiite matare, tigadzire vana ava ramangwana ravo rivanakire. Kuno ini ndinogara ndiriko vazukuru, tinokubatsirai. Ini ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana. Anoda kudzora mudiwa wake, murume anoda kusunga mukadzi, mukadzi anoda kusunga murume. Kwete kuzoti vanhukadzi ndowanditi ndisunge murume ndokusungira murume. Ndinotokuisira mhiko yandinokuisirai kuti musi waunongoita chihure iwewe ndo musi unobva wapera mhiko, unobva wapera kusunga murume, nekuti hatidi kuti pusise mwana wavamwe vanhu iwe wobva wada kungwara wakuti gumbo panze. Aiwa, zvitendere pamutemo izvozvo. Vane zvikwereti zvakarova muvanhu vese ndinobatsira. Munhu adyirwa mari kana abirwa mari, kana ingave midziyo yabiwa, kana chingave chipfuyo, sungunukai kuuya vazukuru, tibatsirani. Tinopinda mumatare, tokurakidza mumatare. Ini pano ndine girazi rangu, ndisandatombotanga kubatsira nokuendesa pagirazi apa, wozvionera wega. Ndochikubvunza kuti muzukuru unoda kuti ndiite sei, ndokuitira zvaunoda. Tinotenda vazukuru vachabatana kuti mukwanise kuunza vakomana, vana vadika vauye kuno, ndivabatsire vazukuru. Ndodzokera zvekare, handidi mari, tinovabatsira mahara. Chinongodiwa chete ndechekuti mukwanise kubata vana ava, muvaunze kuno ndivabatsire. Ndatenda zvangu vazukuru. Sekunzwa kwamazviita mhuri yeZimbabwe, avo vanga vari sekuru Ndunge vari kutaura maererano nemwanakomana Tapiwa wemakore 14 ekuzvarwa, uyo atambura neurombwa hwake. Izvo zvakaita kuti abude pachena achitsanangura mabatiro aakanga akaita, izvo zvaita kuti atambure. Sekuziva kwedu tose kune vanotevera nyaya iyi, takamuona Tapiwa Nyamanhindi achibuda pachano yasekuru paSaint TV achitsanangura mafambiro aakaita aine makore 11, 11 years. Ndo paakatanga kubata achida kutsvaka kupfuma, achida kutsvaka kuita mari ari mwana mudiki. Izvo zvazvokonzera kuti atambure nawo urombwa hwake. Asi zvichakadaro, sekuru Ndunge vavimbisa kubatsira mwana uyu pachena, kuitira kuti arerukirwe, asunungurwe padambudziko riri kumushungurudza, padambudziko riri kumunetsa. Naizvozvo tinokutendai zvikuru nekuramba muchitevera nekutsigira channel yeMbire TV. Kana wanga usati wasubscribe, chikumbiro chedu kuti uite saizvozvo, kuitira kuti usazosara patinobura dzimwe nhau.